Ava vari vairi vakambomhangarirana nyaya yekunzi pane akawanikwa ari mudanga memombe Stephen Gurure vayazonzi iende kuZinata avo mama hawana kuuya bamusi wa22 November paida kuti vaende muZinata. Baba va Stephen vachisungisa mama wavo kuti vakavapuma Margaret Nyambuya. Taura iye akapuma. Ini makapumwa ndoti ndakapumwa kuti maonekwa muri mudanga remombe pamati muifambire nyaya yacho achadi kufambira basi. Saka inini ndibva ndatarisa manje ndakauya takanga tiri tese pano kwacho muri kuti taurai kuti kupumwa ndoda shakati kupumwa ndakaita inini ndoda kubhadharwa chi mombe nekufamba kwangu iyo mbuya kwai kundipuma kwamakaita kuti makandona muni mudanga nekufamba kwangu ndakuda kubhadharwa mombe pamusoro changane kupuma handina kupuma so ndakaona handina kupuma so ndakaona tikauya pano kukanzi kuZinata tikapiwa madays ekuZinata. Madays asvika pandakatarisira kuti mari yangu ida kubuda, mari haina kubuda. Changa chiri china headman Ganje vachibva vatuma mupurisa wavo kuti enda wotore Stephen Madana newe kwaMukunza uende nawo kudare. Vakasvika pamba pangu ndikavataura ndikati isusu taifungidza kuti nyaya yakumusoro sinzi tine nhamba dzemapurisa dzatakapiwa kumusoro isusu taifanira kutora newe kupi newe kumusoro zviye kana muchinge matumwa naheadman maita basa mauya inini chichemo changu zvokuti kusvika kudai so ndandotoenda kutsvaga airtime kuti ndifone kumusoro kuti pari zvino excuse mari handina. Saka kana muchinge mauya muchiti matumwa naheadman ndakuchikupai chichemo changu chekuti imimi mutaurire headman ofona kudarire kumusoro kuti inini kwandakatarisira mari yangu handina chinhu chinonzi mari. Pari zvino munhu wacho ari kutiwo ndasangana nawo netsaona nemota saka mari sofa handina, ngatiteze next week. Mupurisa wasabwa aibva ati alright. Saka inini ndakwenda kutaura Stephen Madana haana kuzoenda kutaura Stephen Madana akabva agumira pamatak shop pavange vakumwa mhamba dzawo vazondiona zvikanzi handina kuzoenda asi ndanzwa kuti Madana akaenda. Alright, next week yatandavimbiswa nemunhu uya vazoti handina kubudirira nanhasi ndichiri pai ndichiri muchipatara. Imimi chitaurai kudare kwenyu kuti musachavape madheti so vataurirai kuti chero patinenge taionera tinodini munotona tasvika zvedi. Ndikadzokera futi ndikambotanga ndaenda kwaheadman Ganje ndaenda kwaheadman Ganje vanasvika pampasina mukadzi vangu vataiwa munoita zvokumufonera ndikati infoni yangu yafa vanachidzoka kuna mupurisa vanga akatuma uya kuti atiperekedze nokuti ndakavabvunza ndikati imimi kana muchiti muda kutiperekedza nyaya yaku rimwe dare ini ndaifungidza kuti kana tichinge tabva kwamuri yaakumira vanhu vekusoro akati aiwa isusu kudaro nokuti imimi mukadonherwa nenyaya hamugoni bakuya kutitaurira kuti ndadonherwa nenyaya kana kuti Madana akadonherwa nenyaya agoni kudini agoni kuya kutaura. Saka inini handina kukundikana panyaya yangu asi ndakati mari pari zvino handina. Saka iye zvinezvi tichigadzirira mari tida kuti tiri mutsira tiende kwataurira ndokubva tagamuchira rufu zvokuti so ndasiya kumba kune rufu. Handina kupuma changamire asi ndakaona ndini ndakaona apa panga pambonyoreswa Andrew Nyamahwai ndatidzimai apo panonzika maiyo imimi mai handiti makauya pano musaika tikaipedzisira pekuti imimi endai kuna Zinata haina kutotonga yakanzi tinozotonga mabva kwaZinata ndiko kupedzisira kouti endai kwaZinata handii ndizvo. Saka ripoti yomaifanira kuita imimi pakutambudzika kwese kumamuri kuita nekushaya mari nekudidini yanga isakwanisi kuiswa kwaheadman basi yaiswa panapa padarera mambo. Inini mambo makatitonga paya kuti tiende kwaZinata nedheti rakati but ndaita feria pane zvakati nezvakati izvozvo zvanga zvakanaka shuwa nhamba takapiwa asi chakandiconfusa ndeavo vakati tanzanzi naheadman ndini mupurisa venyu ndiri kukuperekedzai saka vanatiregai ndichidzosera masoko mazvita mai ikoko mazvita iko kwese uko mwamusakwanisi kudzoka bande kuti mega mambotaura apa mega imimi ngemuromo wenyu kuti ndandi kuti kwenyuko takabva takumberi saka mwamuri kuziva ndaitofunga maimboda kudhira nawo wenyawo wari kundotaurawo nekupenga siyana inawo imi modhira nedare renyu ino mwamakuziva ipapa handina kuzozviziva ndakangoti sinzi wendewe dare futi handigoni kudini kuwapikisa ndokusaka ndakazodzoka futi kuna headman kuti headman ndiri kukumbirawo kuti mundipe madays nokuti munhu ane mari yangu ari kuti ndasangana netsaona nemota ari muchipatara. Saka ndaifunza kuti ari kufona kupi. Saka chaingoninetsa ndechekuti ndaizongonzwa kuti Stephen Madana aenda Stephen Madana adini aenda Stephen Madana ndi ava ati muri kuona
saka inini kuti ndizoziva kuti kumberi kuno amasoko angu ini haasi kusvitswa kuti munhu wandandakatarisa ane mari yangu akasangana tsaona nemota handina kuzozviziva. Maiyo inzwai mukaenda kukoti yankomijasiti masungisa munhu imimi masungisa mukasawanikwa ba uyo anoregedzwa kuti hana mhosva zvinova zvimwe chetezvo kuti kusauya kwenyu kuenda kuzinata pamangoti zii kureva kuti hana mhosva miraidi asatapedza kutaura saka akukudzokerai kuti makambondipumhirenyi ndakuda kubhadhawa saka mhosva iri pano ndeyake uyu kwete yenyumba iyi yekuti makandipumha nekuti pamakambomuti ndo zvaitika hamuna kubvuma kufambira zvinhu zvacho saka nhasi uyu ndeyekuti ati ndida kubhadhawa zvaari kutaura kana muchauya neiyo muchauya futi asi nhasi tingori iyo yake yataura nokuti ndiye akusungira akasauyawo bafuti kurava kuti anga asiri papa taingodeidzai totidzokera henyu kumba nekuti munhu akusungisai hapana ndosaka muiona kumatare amajor street munonzi mhosva yenyu yaraswa asi haina kupera. Usashamisike nerimwe zuva uchiuya uzotorwa nemapurisa. Saka semunenyu kuti matouya kuzotorwa nemapurisa kana kuti iye anozoya futi mamhangara kuti wadzoka futi kunyaya iyayi. Saka zuva ranhasi ndeuya mhangara kuti mandipuma makutotaura kuti handina pakana kuti ndinodi whatever it is. Ipapo ndo pandandira kubvunza handiti iye ari kuti ndamupuma. Inini handiri kuti handina kumupuma, so ndakamubata direct. Nokuti kupuma ndekwekunge ndiri kumufungidzira kuti ndikufungidzira. Hazvina evidence. Evidence dei yakabuda dei makaenda kwatakata naye. Sakura kuti hazvina chokwadi ba. Zvake zvine chokwadi ndezvekuti imi makamunza padara robvati makandiunza padara kuti hamuna kuzopesa nyaya saka ndakuda kubhadhawa. Ipapo ndiri pano. Ini ndaikumbira handiti ndakamupuma. Ngatichibudirire rwendo rwedu kuenda kupi pawana sinana. Yai imwe. Yai munofanira kuti yakoripota futi kudari. Zuva ranhasi tiri kutonga yamhanga wana. Yenyu munotoya futi dhora rakavhurika. Mosvika kumapurisa modha yakoripota kuti nyaya yangu paya ndakazadza kuyangeya ngaende mberi wouya kusunga futi. Mobhatira mari yemupurisa. Onobva yausunga. Moya futi padara. Asi zuva ranhasi uyo aripo ndiye tototeerera. Uye ndiri kumbosekenda zviri kutaura ndezvino. Dai mimi makaziva kuti ndaita feria ndiri kudzokerera. Ndaita feria ngekuda kweyako neyako. Mambo unozviziva nedare kuti manetswa anodini anongomuka eteni awa. Mungadai makaripota kuno then uyu ungadai akapindwa ngedare. Yeti meni nyamutora ibveya pamakagara pabenja. Ungadai akapindwa ngedare. Kwete kuti imimi maindo uyu waipindurwa zvinenge zvataurwa. Izvo auya yakubai zveitaurwa ngedare kuti zvinhu zvako shamwari zvaita feria apa neapa. Ungadai asina kuzomusungisa lo. Ungadai anga ari kumirira dare kuti rimuti uya vanhu waya tazotaura nawo wati redi. Ipapo hatina kuzoziva ndopandiri kuti wakandiconfuse ndeavapi. Headman Ganje ndiye akatotuma munhu wake chiri china kumanhero kuti enda wotore. Zvadzika izvo. Uyu atauda mombe. Muri kuti kudini? Inini mombe handidi pandina. Bhozi ndini ndakamupuma. Ende handigoni kuti ndinayo ndinotongera zvekumusha kwaMukunza. Ngaandipe madays ndimutsvagire mombe yake. Asi yangu yechidzoka pai kudai. Ngaandipe madays kana kuti imimi ndipeiwo madays nditsvaga handigoni kutongera zvekwaMukunza nokuti inini ndiri wekwanyambuya. Udari tati muswani? Friday rikuya. Friday rikuya. Taisa kuti date ngi muswani? Date 16. Ingaiti 16. As 13. 16 aisvike. Musi wechipiri tinenge tiri pa10. 11 o'clock musi wa13. 13. Chipiri ndiye 10. Chipiri. 10 chipiri. Then 13 musi. Handisumuka henyu munounza musi wa13. Ndina handisina kupedza mama.
shungu yangu iri kuti handiti mafambiro ndati ndiwanga kutungamira mberi. Apa ndati ndoda kubhadharwa. Kubhadhara ndandoda mombe. Wastage yandaita, mari dzandanga ndikufambisa nekudya kwangu. Imari 156. 156. Yenhasi iri kunze handina kuiweka banhasi. Nhasi ndauya ne$4. unoda mombe kupumwa nemari yekufambisa kwamaita. Yes. Saka mombe kana iri mari mombe kana iri mari 300 ne 166 ita 466. Ipapo changamire ndanitori nechichena 466 handidi. Ani nandichema kuti 466 handidi. Asi dai yenge iri mombe ndaimbomira nayo. imbounzai mombe yacho yekubhadhara kwati mandipumba. Lazi pa 13 pamuri kutaura ndinenge ndisati ndatomboibata. Asi muna January pane pandinotarisa pane pandakaisa tumapotatoes twangu. Chinoitika kutonga mai kuna anofara neasingafari. Kutonga kutoti umwe anogumbuka umwe anofara ndokunonzi kutonga. Ende aupiwi panguva yako iwe nokuti munhu wese achaita nenguva yake. Kutoita zviri kudiwa nedare. Dheti rataonze mubhadhare ndio ramunobhadhariwa. Uye nawe kutaura kuti muri kurima tumbatata muzodidi motokwereta zvekumaniki state waimupa mokava apo munoita tumbatata twenyu modzokesa kuvanhu venyu. Imimi zvinhu zvenyu matoziva kuti zvadini zvaenda kumberi. Ndiri mataura mega kuti apo muchazoti tumbatata. Alright, inini pari zvino izvi regai ndidaiso handigoni kukudayirai kuti hongu Friday ndinokwanisa. Nokuti panhasi futi handina kuuya kuti ndikwanise kuimiririra ndiri ndega. Zvaida ari baba. Pamwe pacho dai tanga tiripo tese. Aigona kuti ndinogona kubatsira kana kuti ndinogona maonero angu. Saka ndaikumbira kuti next dare ramuri kutaura nezvaro tiri kuya nhasi havana kukwanisa kuya nokuti tatosiya kumba kune rufu. Saka ndatongonziyo yobuda kuti tibude tese hazvibudi ba. Magona kuremekedza dare asi ende ndimi makakanganisa mauya. Saka ndisamauya murume haana nebasa. Judgment yatoiswa ndiyoyo. Haisi kuda murume kana uye kungoona anga akagara. Aiyo ndinotaurira pekuti mukanditi next dare iri zvaida dai anga ari pachibva ashuwa tinogona kubatidza abatanidza. Ndaikumbira kuti next dare iri ataure kuti tinoti inzwai mai murume wenyu handiye ane nyaya baba. Ndimi mune nyaya. Saka hatinei nekunzwa zvaanotaura. Imimi kana muri ane murume wenyu munototaura muri kuseri kwemabharana kome zvaiti hatimbozwi. Saka iye kuti murume achazodii haipo baba. Alright. Saka apa pandantarisa kuti ndiyo moto iyaika. Pandandoda kukumbira kubvunza ndepekuti ko isusu takuda kutomira futi aiwa haiti utopfuura unongotasa muri papa here. Ndoda kukumbira kubvunza kuti iyi yedu iyi panga kuri kushaya mari ida kuripotwa futi here kana tiri kungoya next dare yebva tangobatana. Chibva muende pana clerk of court. Alright. Apa mudare mapindira nyaya uyu. Saka izvo zvimwe zvinhu zvinoiti munobvunza andoziva kuti iyi inoda kuitwa so ino anokubatsira. Kana musina kunzwisisa tiripo. Saka tozozvika. Asi tinotomutemba kuti procedure yedare anoiziva. Saka munobvunza toita sei kuti ndiripota anobva atokuudzai kuti itaiso. Alright. And sumuka ini pandare.